Kweduno mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rochiguminoina mwedzi uno waGumiguru. Tiri kuverenga mazuva 120 kubva pasungihwa Johnson Timbani wabiache nanyasi waribe kupiwa bhero pakaita kunyangariwa. Munhau dzanyasi kupera sondo kuno kwaona Christopher Mutsvangwa achijiwa pachigaro chokuita ndiye mukuru wanozviti maovheti wakahwira rusununguko nyika. Anga ana makore 10 aripo ipapo. Wendo huno papinziwa anonzi Sifasi Ncove. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi zvakada ndo. Tinenge tichindolinga tichikunyepai. Dexter Nduna akasungihwa akatosiwa mujere nyasi aribe kupiwa bhero. Anzi peno ngaabenuke mangwana agoona kuti anopiwa bhero chere. Kuziva kwedu zvedu kuti bhero anoripiwa chopu chopu nokuti kangwawo mudanga abatiwa ipapa. Rekai tigoona kuti zviri kupera sei. Nyaya yacho kwaiyo nyaya yekuti anga ari kutora mari achiti inini ndiri kutora mari yokanzuru inoita vanhu vanenge vari kumisa dzimotika iya. Rekai tirambe takazviringa izvo. MuchiBuja abayiwapo kare ipapo. Kwainga agare imomo. Kwainga azobenuke kudare zuva rochimakumi remwedzi uno. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinenge zviri papi zvichiperera papi. Mugwicho waiye pelekezera mpoko sikokokela. Hwamunetsa wendo huno. Ipapa abva ahwina nyaya cheagoendesa kudare. Achinzi akaita zvokubhinya mpwera makore 12 kuno aendesiwa kudare. Akabva akwira nayo nyaya achiti aiwaba ndiripo inini panyaya yake zvakaitika izvozvo. Kuno atakanwa mhosva asi yaandobatiwa nayo kwai imhosva yokumbobuda mujere achitiza. Paakatiza paye asati abenhuka. Rekai tigoona kuti zvinopera papi. Wakomana womuri wanoramba wachindohwadziwa fani wakabhinyiwa mpwereyo. Kwai mhosva yacho yokuti wakanonoka kuomangara zvika zvaita kuti pasaiombowo hwokuti ndiye akazviita. Rekai tirambe takazviringa izvozvo. Wanhu wokuCameroon waye wakanga wapiwa mapasipoti nozvitupa zvomunyika zvisiri pamutemo. Kwaipapa wakatonzi ava ngavachindoburike zvavo vaende vabenhuke kunyika dzavo. Kutongiwa kuti wagare mujere nokuti mhosva yawakaita iyi ihuru Mhanduwe. Asi unotoona utoti pakashanda chanjecho pfene chewakuru. Wakuru wakanangidzira kuti ime matanika wanhu wedu papa. Kuno wabva wanzi anga waburitsiwe. Kuno muchuchisi mukuru atoti haiwaba ndikukwira nayo nyaya kumatare makuru kuti zvireke kuitika izvo zvawakaitiwa izvo zvokuburitsiwa izvozvo. Rekai tirambe takazviringa hedu. Tiri kufara ukunyepai kutoti ipapa kambani yoGetBucks yaakukwanisa kupuwa mari yayo kuti iboye mari yakanga yapa iye Walter Magaya. Kwai kanhandare kaye kuHart Stadium kaabvumiwa kuti katengesiwe ipapa kuti wakone kuboya mari yawo yezvuru 400 zvomari yekuAmerica. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvikira papi chaipo. Tinenge takaringa. Wanoringano zvokunadziwa kwezvinhu kusvinu Standards Association of Zimbabwe kwaipapa wagotoreketa kuti aiwa zvakareketika zviya kuti upfu hwomunyika huri kukonzeresa kuhwara kwevanhu kwogomarara. Paribe chakadando kwai takaongorora zvese zvinofanira kuongororwa paupfu hwemakambani 5 tikarega kuboya kana chibodzi. Rekai tione kuti zvinosvika papi nokuti kureketa utoti aireketayo aiita pwito. Kuno pwito dzinoita kaa kuti munhu apinziwe mushishi. Rekai tizvione izvozvo. Kuno vhidhiyo yaburika ipapa wanhu wachirwadziwa fani yagoitika sondo rapfuura riri kuchipwanyiwa wanhu kumugodhi weVenice. Muramba tsvina inoramba ichindoita wakomana. Zvinhu zvagoreketeka zvagoitika makore okare nanyasi zviri kundoramba zvindoitika.
zvakareketwa noBhaibheri paribe chitsva pasi ponyika. Ndo zviri kuitika izvozvi. Rekai tirambe tichizviona kuti zvinosvika papi. Kwagowapwanyira masitoro ese awanga wainawo wachiseenzesa. Pakaita kunyangariwa. Ukuwo waChina waenda kubhuku rokugudhudhu kunzvimbo yobubi wachireketayo kuti kwaiti kutsvaka nokuparapara kuti kuno mangoda chere. Orerere mabuja. Ukaona zvadari paita kunyangariwa. Pakandoenda papinda iyo waChina wawa pachiri pechisvinu chaicho. Paanenge pachiri pechisvinu, rekai tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi, asi paakuratidza kuhwadza ipapo. Kuno mumwe atipaumba pache haheno kuti mbani amunyepa kuti pano goridhe wakomana waiva kutochera ipapa. Kuno vanhu vomunharaunda yomaobhorayu vari kuramba wakandoringa. Vamwe watoenda ipapo koringa kuti chii chiri kuitika. Kwaiva waboya vanhu vari kuchera, tiri kuchera mugodhi. Mugodhi womvura Mhanduwe, kwete mugodhi wogoridhe. Tiri kuchera mugodhi womvura. Imi zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi chaipo tinenge tichikunyepai. Nokutoti munzvimbo yoHarare manga muribe zvakambodando. Asi kana chiri chokwadi motoziva kuti imba iyo yakutoriwa nowasvinuwa vanoti zvese ndo zveduka, unoita zvokutora zvese pfene chaiyo. Rekai tirambe takazviringa. Bato roZANU-PF ragokonzeresa kuita kuti nyika yoMozambique kutadze kuvhotiwa zvisvinu zvakanaka zvinoita kuti vanhu vese vagutsikane kuti kwavhotiwa zvisvinu. Ipapa vamwe vanhu vanotozikana kuti vanhu bato roZANU-PF vakazvarirwa vakakurira munyika weane zvitupa nezvokuvhotesa kuMozambique wakatoita kovhota ipapa. Ndipo unotoona kuti idi nayawe pano nyaya apo. Rekai tirambe takaringa kuti wokuMozambique wachasvika rini wachidando. Kurukota rinoringa utano hwenyika rakareketa kamu kuti kwai izvezvi taita chirwere chomapundu mamota iwayo kwai chiri kuvhiringa ipapa, kwai chasvikawo munyika medu chinowairiwa nacho. Orerere. Asi tiri kundotenda yawe kuti kwai haiwaba kuregai kusha henyu mukandoshamba manjayo zvinoita zvisvinu. Ipapa wairiwa kwai vari kuratidza kuti wanonaya makuno yano chaiwo. Rekai tirambe takazviringa izvozvo, asi tinozvitenda. Kuno vanhu vanoita 30 vari kunzi wagovhiringidziwa wakakuwadziwa paita makombi 2 nogonyeti kuita kutungana hawo wakomana. Zvakaita kunyangariwa. Tikuramba tindotenda kuti paribe apfa. Tikutenda kuona kuti yawe wanotochengeta iwo wabandiwa mabonzo nezvimwe zvakawanda kuti zviite zviri nani. Toramba tichakaringa hedu. Strive Masiwa gonzi kwai ndiye mumwe wanhu watema pasi rese wana muzvina mabhiriyoni, wanomakutukuto mari, wanhu wanouseza hwokutsvaka mari nokuita zvese zvine chekuita mari. Tikuti aiwa ndo makorokoto. Dai andotipawo kasendi kamu zviite zviri nani, tikone kuboya acho uwiri ipapo. Kwaika anopa anenge achiturika. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi, asi tiri kuramba tichindoti makorokoto. Ukuwo kumutambo Marvelous naKamba akambiwa pai atoreka kuenda kofundira newabiya ache kairi chaiko. Kuno kuti achatamba futi bhora iyeyi takambowanyepa nyaya yekunanzva iyo huchiho wakomana wamasikavha wawo. Mabuja andonanzva wese paribe chinoburika. Makuno anotemba gorimbo akapotsa gorimbiwa ipapa akutadza kuti ahwini akazoita zvokuhwinisiwa hache. Rekai tirambe takazviringa kuti nosikavha iyoyo ane kwaanosvika tinenge takandoringa hedu, tinenge tichikunyepai. Ipapa nyasi tiri kufara kutoti aiwa waita tusvinu wakomana wobhora womaWarriors wahwina 3 kukabodzi kuNamibia wanga vari kutambira muSouth Africa. Toringa dziri kuitika pasi rese. Ipapa vanhu vari kuhwadziwa fani pasi rese muSouth Africa momo. Maita nyahwa huru, nyahwa yaTito Mboweni. Tikundoti mweya wacho uzorore murugare.
Watsanwa waizikana nevanhu vazhinji somunhu anga akazviraramira upenyu hwache huribeka nabongozozo nomunhu. Upenyu hwache hwanga huri hwokuratidza kuti aiwaba unokona kuita kusenzera hurumende ugoita munhu anomari asi uchindorarama hako upenyu hwakanaka. Rekai titi mweya wacho uzorore murugare idi zvirambe zvichindoreka kunetsa vazhinji. Escom, kambani yemagetsi yomusasa Africa, ipapa kwairi kupemberera yaano mazuva mazana mairi chaiyo 200 days pachirungu iri be kudzima magetsi. Tikuzvitenda wakomana kuzoona kutosvika ipapo gore. Rekai tirambe takazviringa izvi kuti zvinoperera papi chaipo. Uku kuSouth Africa kwaiwabata makirogiramu 50 ochinodhaka chococaine chisingabvumiwe panhandare yoOR Tambo. Kwaipa padai wanga wazvipinza iwo wanga wari kuuya nazvo kwai wanga watonota mamiliyoni omari yomuSouth Africa 25, 25 million rands pachirungu. Orerere wabi yedu wanga watonota ipapa wapo kare. Kuno mumwe wokuSouth Africa ane makore 20 abatiwa aino makirogiramu 13 ozvinodhaka izvozvo kubodzizvo zvococaine abatiwa kuEthiopia. Idina yawe unobva waita kuzvisaya kuti kohoko nayo wakomana. Rekai tirambe takazviringa. Uku kambani yoRem Space yaita kunakidza vazhinji ikati vanhu vakarara wairi vari kurota wakurukure hope dzavo. Mhanduwe, fungai kuti muri kurota namhuno wamhuno ari kurotawo muri kurotawo kwautotanda kureketa ipapo wakomana muri kuhope pari bapepuka. Aidiyo kwakuenda nyika. Heno mabuja ticharamba takazviringa izvozvo. Kuno vanhu vanosvika 12 vapfa vamwe 33 vakakuwara paita tsaona yobhasi kunyika yeIjipita. Tikundoti mweya yewapfa dai yazorora murugare. KuNigeria waita kuhwadzisiwa paino Libya wavhiringidziwa muLibya mumu wakasiiwa zuva rese wari panhandare isiri kusenza kuLibyako wakabva wandosiiwa zvakadaro apo wachiringirwa kuti wagotambe mutambo. Kuno wabva waramba wakati aiwaba taakubenuka hedu kuumba kwedu koka tiri pekupisa musha. Kwai zvese zvaizvozvozvo rekai tigozviona kuti zvichaitiwa sei noCAF. Ticharamba takaparinga asi zvinorwadza kuti nyika dzomuAfrica dzinoramba dzichitana kudari kunyanya nyika dzokudzaruku dzinoramba dzichita mutsekwede kuita muitiro iwoyu wachindosiiwa wakadando. Takabvira nazvo kare chaiko. Motozoti mukaenda kuIjipiti munosvika ikweyo muchindoitisiwa zvese kuti wakuvhiringidzei mafungiro enyu usaya kuti kohoko nayo wakomana. Tiri vanhu vabodzi bakani. Asi rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi. Tiri ipapo mabuja tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe nhau.